I did make myself available, and it does appear that I am probably the most senior ZANU-PF person in this room. Not Zogunyebayo. I am a senior central committee member of ZANU-PF. I thought Mr. Joao, the minister, was coming. So did I think a number of other people accompanying the vice president. I did make phone calls when Chamu indicated, even if it was 8 o'clock in Zimbabwe, and for more than a week, and then end up Cameroon. And then Andri Kunonzi for Akamboenda Cameroon, Andri Kunonzi Kuduala, Nakashukira Muyaunde, Kuvanda driver 400 kilometers, Panamum Zimbabwe, and Anonzi Thomas, who happens to be there, and Pai and Dakumusha Kwake was a citizen here, and he's got businesses, the Oasis Motors, etc. And please, Kanamawea, Rodaku Hostai, Sakan Panakasuka Kuyaunde, and Dakawana, imagine. Takawe and SAA, Ikapfranem Libreville, Munoamu Gabon, that was my first time as well as Cameroon. Tashikamo, I see Nigakura, but this is a meeting in Mvura. You know, the Atlantic Ocean surrounds that country. It was my first time to have a better glare. Kuno Pisa, Murugut Kuno Kuru Pisa, Ukuno Pisa. Indicted up to Tiza, Pans, Kuno Wanda, my office, my air conditioner is serious. So when we left Libreville, on wanting to land in Yaoundé, there was indications that there is VVIP activity at the airport. The plane here, they don't touch it down, they could get a back to Libreville because they are about 35 minutes apart from each other. When you come from Gabon into Cameroon, they are so close. So is Guinea, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire. They're just a block of countries that are so much close to each other, like our SADC. And then I saw the CAF president. I needed to have a chat with him because, as you might become aware, Zimbabwe is bidding to become the COSAFA presidency. I am the candidate, so I had to tell him so that he knows that it appears I don't have competition because I Mujga. So I needed to tell him. I needed to inform him so he knows in advance that if those changes take place, they will not affect his presidency. Because next year, Iwo Wakura, Arupinda, March elections. Yeah. So in next year, in March, there are elections, the CAF, and for obvious reasons, Kuno votes 14. So we needed to have some sort of solidarity, some understanding. Back to the topic of my being here today is that when we thought that IBDC was very apologetic in terms of how they take out matters related to the black business, we had seen IBDC start. John Mapondela was the president. Strive Masiwa was the Secretary General, and there were quite a number of very well-to-do persons, including Kenneth Ziba, who later on became president, and there was one time Wanamchechi Wangawarimo and other businessmen, notable business people. It is after we realized that from 1990 to 1994, these people were under attack from the government and were not getting any ear at all. That I said, Peter, you know, chinishindecha madara. Panodiwa che vadiki. Ngatite ichedu. Chedu chakangofomwa. Munhu akangari waitakura bhegi rangu ndichifamba naye ndi Webster Shamuwa munoziva. And there were so many people, including Wanamboma, etc. I later on, then 2 or 3 weeks later, Minister Kasukuwere said, "Chinu chakanaka ichi, uyai ku Kwamtare,
takaenda kwa Mutare tikasangana na Mutasa, Didmas Mutasa. Then, you know, he was the secretary for administration at the time. Tasvika kwa Mutare, I remember very well. Svikanzi naTyson, unoziva Mudhara Mutasa ari murumu umo, ukanopindamo uchamuona agere nevarungu. Wobva wamutaurira kuti ndini Chiyangwa, ntaraunda uye here muri next room. Wamakazara wose zvakangoitawo panapa mu next room macho nevanhu vanga vane nzara yekuda kutsvaga cash. Andimazviona. Ndobva ndanomutokonya Mudhara uya uya. Ndikati inini uyai murudiwa nevana kuzvanzi kupiko. Ndikati mu next room. Anzi wo iye aiziva zvake kuti Chiyangwa ndiani. So he then comes out. Ndikati kama mabuda wama muchadzokera mamune varungu wabo kuti vaitwe iwe ipopo. Uku ndokwenyu. Usvika muya tovapa chipepawo chedu cheAAG tovataurira kuti tiri kubva nekupi. That was the first person in ZANU-PF who endorsed AAG. It was later on embraced by the president, and I remember when my daughter passed away to Jameson High School, mu swimming pool, nemwe mwana weshamwari yangu ainzi Isaac Chabeka. President wakauya kumba, and then also then made his position very clear about affirmative action. Akatorova ivanhu ava. Then there were serious multinationals. Vana TA vanga vachiri vevarungu nana Delta nana Coca-Cola nana. Zvava kune show yekuti kune varungu sterek. Varungu vacho were not prepared to let blacks do something. So, zvikanzorova ivanhu ava kana ngoma dzacho dzapfaruka ndokupai mamwe matewe the president publicly. So over the years you can see Muduri sitting over there. Uyo mfano wangu ini ndakaita mwana wawa Mzenda leading to Muduri was a young man aingoitawo tuma business twake tomanga mukadoma mwewo. Ndobva anditi Mudhara uyana Mudhara kuno. Ndikati chiiko chimboriko ikoko, please uyana Mudhara Mzenda kuno. Ndikati kunei Muduri. So I have to tell mukuru kuti pane munhu anonzi Muduri ari kuti muuye because kune chakati. Zvikanzi no ndatenga papane Corn Textiles. Handiti mafactory ese kana uchipfuura mukadoma on your right hand side there are these factories there with the textile. Wanga atenga Muduri. He was now turning them into a milling plant. But his milling plant was still at the back of Kadoma. Ndengeri yake asashida kuuya nayo uku. Ndikati it's a good story. Let me ask Mudhara tiuye. Takazoronga tikaenda tikasvika kuKadoma. Svikafamba mushe. Akazosara oita hake mari Muduri after that because vanhu vanga vakumuziva kuti haasi wokutamba naye. Munhu anounza vice president. Mazviona. So he is now probably a very rich property owner in Kadoma. And you can see the vision and factory chinenge chine 10 kilometers ndiye yake. Saka iko zvino unokwanisa kuvaka dzimba 10 wopa hake kuna first lady kuti dzinde dzenyu iye mukomana uyu. He has done that. Over the years, and I'm relating this to today, I've had several presidents take over. I think AAG became very serious at some point when Superman Wanzira took over because he was working with Musarara, and they managed to go to the United States of America. I think Dr. Gomo was there as well. Attend numerous conferences which were very successful. You can still see this is on video, And at some point, I think Mr. Chiyangwa, as president of AAG, you can just arrange things from when we started, put the materials, followed by who came in thereafter and so forth, up to now. What Chamu has done is that he has made good what we intended to do by trying to reach out to people that I may not be able to interact with. The leadership of AAG in terms of founders cannot be able to get to talk to you or know you. He has maintained that, and I think so, Msarara, kuti ndo zvaitika from your time. Kuti uyu aramba achipinda. And with this sort of arrangement, yaitika nhasi, he has exceeded, what's basic in terms of how things are supposed to be arranged.
and held a successful conference. And I want to, give you a bum for that, please. The, affirmative action group was founded at the back of wanting to defend blacks and advocate for more. In short, what we were saying then as founders was that blacks were simply being taken to the gutters. There were so many suits. Samanisi, asingapere, and at that time, at that foundation stage, the guy called Sam Nue, you can stand up, Sam. Yeah, this guy here, he hails from Bulawayo. Those that are famous about what took place from Bulawayo, where the auctioneer ran for dear life, it was this guy here, together with his AAG team. He made the message which we were trying to communicate more profound, in that when the sheriff would take the goods, give them to the auctioneer, and want to sell Zunzemunu Mutema, he literally caused government to suspend selling of black property. This guy you see here, from the AAG. In the 1990s, I'm talking about. Such, I would expect, Chamu, Nevanu, because they are going through a process of being liquidated as well. This time around, we are back when we were. And because you see, kuti utize chikweretika unoti kana wapinda handiti ndizvo usanakirwa stereki wotadza kuinvesta mari mune zvimwe zvinhu zvokuti mangwana kana zvaoma unbeknown to everybody unonotengesa uko wobhadhara chikwereti chachorekedza kukuita sei kukunyadzisa. Are you hearing me? Vakawanda, they don't do that. Chamu has learned a lesson very well for the period that I have been with him, and he has seen how I operate. He has now become bigger along those lines. Unotenga maproperty anenge ari uko. Ukatora zvikwereti vanhu vachida kukunyadzisa vanongoona chikwereti chechi hakusina. Handiti muri kunzwisisa. Nokuti watengesa uko kusiri kuonekwa, noti imba yaunogara. You don't sell the house you are staying in. Because you can go change the address, write a problem. That's one manje. The trick is like this. You start this business of yours and you must just try to buy certain assets, properties, or ingavichi motor or something. Zviri uko. Pana zvaoma kungonochisiya ku auction uko. Iwe uri kufamba zvako neyo jaira mazvese dziye 5 dziri kuenda ku auction uko. Mari yawo yaubhadhara chikwereti. Hapana anomboziya kuti une problem. Handikunzwisisa. Hapana anokubhadharira chikwereti chako chawakatora wega. You have to figure it all out yourself. A lot of AAG members are still wanting to become rich, and in the processes incur debts. These debts they are unable to get out of. You understand? Now, the banks would like to know when they call up their money, which I say, ukapa story yekuti inini, inini ndine property kumarondera, ndine property kuchegutu, ndine property kukariba, ndine property kwa Murewa. Aha, kochiti paka idzodzo idzo tisekiwe chi mari yedu iwe uchinzvengesa imba yako. Don't ever put the house you live in as security for a bank. Never ever do that. Unotambudzisa vana vako and nhamo yacho, yoita too much. Mukatarisa a lot of people whose names appear in the paper kuti zvakaenda kwa auction, you notice the property is coming out there, the list is not where they stay. They got the message earlier. Ukaona bank rako insista nemba yako itosiya loan yacho. Tsvaga imwe, tsvaga kumwe. Bozvada kukupedza. Isusu ndokwatakatangira kuyapo. When I was building the White House, I built it, it was very attractive, as you know, it was the first big such house. And what happened? I owed cabs. Cabs were the ones who loaned me money. But when I was on the loan, I needed ndavaka kudhara. Pasi pese paipenda ndavaka. Iva vakarona pamusoro. Ndaipapo ndakatadza kuita sei kubhadhara. Because ndaitora mari kana ndisabhadhare. Ndainotenga furniture yakazopinda mbamache imo manje. Saka ichimba ichiopera yanga yazara furniture.
Nova vatinotuma ma-valuators, board ratogara pasi, board ratoenda kumba kwako, raona kuti no, we can take the house, square off neloni yako, ndikati munopenga stereki. I rushed, ndikaenda kuCBZ, ndikanoona makuvise direct, makuvise akandinyorera akaauthorize ipapo kuti mupe imari andanobhadhara kukepsu. That's why I'm where I am today. Are you with me? From that day, ndakasvipira mate pasi ndikati imba ikai yakuenda Phillip Chiyangwa Family Trust, yoenda mutrust, aichafa yakaita yangu futi. Vandibvise paadresi yaya munozoti chiimese mimi. Ngandipomvura. Some water here. Yeah. Thank you. Ndiri joke my story, but it's your story as well. Please understand that. This is a practical life story. Okay. So, how then did I make money? Now, andina kamari yacho capital. What do? I now here in 1994. Ndazosiya inini to Matson Hlalo, his colleague Kuburuai, to be president. Inini ndavanda decide manje ndikati no, chimira indimire ndiri kure, regedza izve chifamba. Up to from 1996, that's when I ceased to become AAG presidency, and then we then set ourselves up as founders so that we could see what's happening and appoint each and every time my presidents, as and when the other people's terms expire. Now, in ndakazofunga muna 1998 kuti regedza ndigadzirise upenyu wangu. I went again to CBZ kuya ndikanokumbira kuti vamakuise inini I want to buy makambani ari liquidation, Zeko ne-G&D issues. Ndobva nditi how ndikati aiwa zviri kuitika panapa havasi kuona zvandiri kuona, makambani ari kubhuruwayo ndiri kuno Harare. So zvandofunga ndezvokuti ndikatenga Zeko iyi ine ndege, ine boat riri kuKaliba, ine imwe land iri kuseri kwebhuruwayo isingazikamwe nevanhu vakawanda yakakura stereki. Ndikaitengesa iwe ndokubhadhara chikwereti chako. Handisisina chikwereti kupi? Kuzeko. Abvuma. Ndigono then. Makuvise was still the MD. Ndokubva abvuma. Pandakazoda kuti nditi Gono chindipaka imwe loan futi yokuti ndinotenga G&D issues. Kanzi ndaapproachwa nemumwe mupolitician nemumwe mukuru sterekiso. Ndikati ati Chiyangwa afanire kungopuwa iye mari chete. Muri kundidziwa here zvandikutaura? Nemumwe mupolitician akati Chiyangwa afanire kungopuwa iye mari chete. Mupolitician wacho ndowokubhuruwa ikoko. Tipewo isisu tinotengawo makambani edu ekubhuruwayo. Saka zvainzi edu. Indikati no, iyi ingarase. Inini ndaenda kuna Francis Nema, whom you knew was running a Zimbabwe Building Society. Yakunzi FBC Building Society. Akazoincorporate rake ikoko. Ndikaona kuna Nema inzwa iwe wa chairman wegroup rangu rinonzi Native Investments Africa, ndiwe chairman iwewe. But what I want you to do for me, unondipa guarantee iwewe. Ndoda kunoripinza pa G&D issues apa. Zvikazina Nema no problem. Saka ndeipe tisatamba fidza. Ndagara naye pasi, is a very smart guy. Ndikati kubhuruwayo kune maflats ari ndeGND ari mutara muyo, block. Mune mangani. Apo tichienda kumarondera uko. As we are going, rafamu rasavanhu ndakazomutengesera. Kune zifamu ranga rine G&D issues. Paive netannery, if you remember, paitengeswa matewe pane vaipfuura nepo muchienda uko. Ipo paya. Ndikati chimwe futichi. Muharare munomu kuAlex Park kwaive nedzimba 4 dzanga dziri muSabhabha imomo dzadziri dzeG&D issues. Kama ndakalculata ndikati inzwa tikatengesa izvi mari yakati nezvizvi mari yese yavari kuda for this whole company, the liquidator inobva yakwana. What do you think? Zvanzi afidza. Are you sure kuti tinotengesa? Ndikati mina ndonopuwa matsamba ekuma-estate agents vanofana vaita sei vatora agents yekuti tinotengesa. Kama ndanopuwa those assurances from ana Kenan, ana Richard Ellis, vana Tony West Real Estate, ndikava ndamuruzaza nazvo 10 maagents anga ari prepared kungoti kana ini ndapinda. Zvanzi ashamwari yaita iwe ndakukupa guarantee, enda unobhidha. Takatamba nemumwe mupolitician kuti ndiminista mukuru angazondimaka zvakaduta rasta rake.
takatamba naye tikabva ndamujenga manje pokupedzisira ndabvuma kuti I need I'm pulling out chita zvako iwewe. Saka takabudisa 2 guarantees akatanga kuona re15 year ndobva waya nere20 ndikatazomubudisira pamusoro pacho re20 million re20 million vaita 35 year bva sara pa20 ndobva ndamudya. That's how I owned GND issues. Ndakazoitengesa kuna Gula Ndebele and family, but ndakazoita mari manje tatengesa GND issues pazeko ndakanonoka kutengesa because ndaingochibata ndichiti chinichi ndakazoita mari manje yepapo manje because maproperty akazobuda pamari yandakapuwa paGND issues akawanda anobvira Kariba, Chinoi, Harare muno, Harare yese, Harare South, maprazi yese ariko ndangu. Ndakatenga neGND issues kubuda ndapinda Muchegutu, Kadoma, Gweru, Buluwayo, Vic Falls ndichitenga nemari yachikaramba kupera imazuva ewa yanga ari mazimu. So I am telling you this because you need to know what makes me tick. For me, it's no longer a question yekuti I must trade. Kana ndakangobata property yangu zvinhu zvinetsa muno pazvichanaka muchaona zvichaitika. Donya yacho hati ndizvo. So what is important for you to know? AAG gives you an opportunity that you are part of a club like ZNCC, like CZI. As part of a club, you have influence to either make policy suggestions that are expected and are received well because you are part of an organization. You cannot be like I know most of you would never qualify to become members of CZI, neither ZNCC, because my name is formal way yavanoda kuti muite nayo zvinhu munoda iyenyu yechicriminal AAG animumuzisa yakakunakirai zvakaipa iyoyi because unosvikira munhu ka, and even though it's illegal to canvass unosvika kuti hausi kuda kuti patenda ka iwewe, even uchituka iwewe yakupuwa bhuru wako. You understand what I'm saying? Pamanga muri papo matowina. Are you with me? Kana mchigona monogovana huko ani mazviona manje do AAG. They often say there's a thin line separating a businessman and a criminal. You understand? You must know that. Hakuna way yamungaita nayo mari because varungu vakagara muno 100 years. Most of them are poor. Do you understand what I'm saying? This is we have just been here for 35 years. And the fact that we are not rich is not news because murungu akagara muno 100 years. Paakabuda mugabanga muruwa butsu akabuda asina chunhu muno. I'm being serious. Plus ndo ranga riri investment yakapuwa mahara mugaba akati wakapuwa mahara ka wanga watenga iri kuna sekuru wangu. Hauna get away. So you need to understand certain things in a certain way so much that you are smarter in this game. They say leadership is about overcoming fear. Fearless people are true leaders. Are you with me? Whenever you are in charge of a situation, imimi you are in charge of a situation kudzimba dzenyu. Andizika, as you akumba kwako hongo expecta munhu kungopinda. Achiti handida kuyambuka nepapa. Achiyambuka fanike tiri kumusha. Iko kumusha kwangopfura nepakati peyadhi yemunhu.